please mhuri yezimbabwe tiri kuchemawo nemi, tiri kuti kana mine rubatsiro rwamunokwanisawo kupa, rwamunokwanisa kuwana, makasununguka kubatsira nekuti ino ndo nguva yacho. Makadii mhuri yezimbabwe, tikudai kusangana pano pasekuru gudo picture tv. Yes, tinokupai nyaya dzinenge dzichiitika mumastreets esocial media, zvakare ine nhau dzinoitika munyika yedu yezimbabwe nedzimwe nyika dzakapoteredza. Zita rangu ndonzi SGP kana kuti sekuru gudo picture tv. So tisataenda kure ndokumbirawo hama neshamwari kuti musubscribe YouTube channel yangu, kutokumbirawo handina hangu mashoko angakuconvince yakawanda, but ndoziva kuti mwoyo yenyu ndiyo ichaita nekuda kwayo nenguva yayo. Anyway, regai tipinde munyaya yedu yanhasi uno. Nhasi uno tine nyaya yatinayo yamukoma ava vakashayikira kunonzi kuphilippi, kucape town, kunonzi kuwoodby, vakadonha pamusoro peroof vakafa. So dambudziko ravapo vanga vasina.funeral.policy, Mongozivawo rufu runouya vanhu vasina fungidziro kana kunge vasina kunge vakagadzirira. Saizvozvo vaitoshingirirawo nehupenyu kuti zviitewo vachengete mhuri yavo, asi rufu rwakabva rwavatangira. So tinokumbirawo rubatsiro kubva kwamhuri vana vezimbabwe vari muSouth Africa nevamwe kwavari, tibatsirewo sofa nemari yamunokwanisa kunge muchicontributawo. So mari iripo nezve ndapedzera kunzwa zvichinzi pane 2000 rands, pari kudiwa 28,000 rands kuti mutumbi uwane kuenda kumusha. So in case you don't know kuti South Africa mitumbi inonetsa kuenda kuZimbabwe, inodhura zvisingaite kutransporta chitunha kana kuti coffin rine munhu kuti ridzokere kuZimbabwe. So Ma.accounts ekuisa mari aripo, Cornelius Mbavari funeral contribution, details acho regai ndigomaisa pascreen apo kuita kuti mukwanise kunge muchimaonawo zvakare. Kana muine kubatsira kwamunokwanisa kuita, monge muchiita sei, monge muchibatsira. So yeah, regai ndikuisire madetails. So zvinhu zvinosuwisa zvikuru mhuri yeZimbabwe, because zvinhu izvi zvinoitika vanhu vasingatombofungidzire zvamuchose kuti zvichaitika. Saka panenge pasina choice kana kuti yekutamba. So tichiri panyaya iyoyo zvakare ndisanda kupai madetails. Zviri kunzi so far pakauya mwana, but pari kuda mari yekuti yekuti vakwanise kuenda kuZimbabwe. So regai ndiisewo madetails. Handiziye, unogona kungobatsira, unogona kunge uri hama yacho wanga usingatoziva kuti wakarasikirwa nehama yako. So the reason yekugadzira mavideos like this, it is kuti vanhu vazivewo kuti zviri kuitika. So I'm gonna put the details there kuita kuti zvifambe zvakanaka. I am going to take a screenshot of the details, then from there guys you can see kuti mungabatsirewo sei. I was supposed to do this, but anyway I can still do it because it is very very important. Zvinhu zvakakosha izvozvo, saka tofana kutozvifambira nyaya dzacho. Ndo nyaya dzacho kadzatinge tichifambira idzodzo. So I'm going to put my banking details acho. Yes, I have the banking details. Now I just need to put them on the screen for you. So let me put the banking details. So guys, please, if you can help, please help. You can help nekunotify dzimwe hama oro mumwe munhu unofungidzira kuti ane potential yekuti anogona kubatsira. Kana iwewe usingakwanise kunge uchibatsira financially, there is still a way to do this. So right, I am going to put the details there. So here are the details. My details acho aya ataunza panapa aya. So I hope you can see the details. Nekuti mungabatsire sei pa situation iyi kana kuti padambudziko iri. Handisiye kuti why this page keeps popping. Please relax.
Right. So here are the details. Hama dzinodiwa. Kune vanenge vachikwanisa kubatsira, makasununguka kubatsirawo apa. Inini maybe ndichatozotangawo foundation yehomwe yekuunganidzawo mbishana if I manage to have my followers akati wande kuti ndiitewo ma contributions towards panoitika nyaya dzakafanana neidzidzi. So those are the bank details I'm going to read out. Maybe vamwe havanyatsokwanisa kuona zvakanaka, they might want kuti ndimaite read out. So ma-accounts ekuisa mari ndeaya. Zita raCornelius Mbavari, funeral contribution. So my bank details acho akamira akatiwo Capitec 15525845532. Pamukuru munoisa ma-account ya Noel Sonai pa 0644945221. Kana mida kuita e-wallet munoisa pa 0849430622. Yes, ndo information pekuti mukwanise kunge muchiisa mari kana muchinge makwanisa kubatsirawo. Hanzi chakawana hama achisekwe. Matambudziko anouya ndisina kugadzira, especially here in South Africa. Anything can happen at any time. So please ngatijairewo kubatsira hama neshamwari. Even vatorwa pavanenge vawirwa namatambudziko, because you never know who is going to help you next. So yes, that is those are the bank details, and that is the picture of the man who lost his life after falling from a roof in Philippi. Yes, so that man kune vasiri kumuziva kuti zita rake anonzi ani. So yeah, pakaipa guys, pakaipa ma one. So anda kubatsirawo, please batsirawo. Indangoya ungosharewa information, you never know what is going to happen. Varikuda ma banking details. The last time I'm showing the banking details, those are the banking details. If you want to help a brother, yes, makasununguka kubatsirawo a brother. Matambudziko anowira munhu wese, hakuna munhu ari immune kuma problems. Anytime chogona kungochaya, anytime zvogona kungoenda nepamwe, even inini zvinogona kutongoendawo nepamwe nditori palife panapa. So please, it is essential kuti tibatsirane panguva dzekutambudzika. Zvemaquestions zvekuzoti ko vakazenge vazodii, vakazenge vasina kuzojoina funeral, amana munoziva kuoma kwakaita zvinhu. And what I know ndezvekuti munhu kana achinge ashaika, help inotowanika, and people are willing to help. Ndikatotadza kubatsira hedu munhu ari mupenyu, yes, ipapo tinogona kutadza, but still please ende tinobatsira mukoma wedu. Mabanking details ndiwayo, iro ndo foto ramukoma wedu Vakadhonha pamarata kana pamusoro peroof kuphilippi. Ndatenda hangu, zita rangu ndonzi SGP. Until we meet again, salute. Don't forget to subscribe, ring the notification bell, especially kulike kwakakosha, kulike video. Thank you so much.